Baba tinchipewa. Maiti. Kuya musikana uya karumbiza yakauya. Mwana wa mairumbi kumusoro kwa. Ingari kusaudzwe. Ngadzokera. Apo. Muna akabva kuenda mazuva pera yatodzoka. Ipo pandiri kubva apa manherana yapene ndamboenda hangu kushopu kuti ndinotandana nevakomana. Munoziya rumbidzai anonyepa zvinosemesa maiti. Rumbi. Iwe. Pambapo panemba here pana rumbi pa. Tumba twekuswa tuirite. Agonyepera vanhu vese kumashopu kusvikanzi pamba pedu ndakawakisa inini 6 rooms. 7 rooms house. Hanzi ine matiles ane maceiling achinyepera vanhu kumashopu. Asi manga asiri kukona. Because imi anozoti munoziya zvepamba pavo. Anga asiri kukona. Anombozvitsvaga here kana takaunyepa iwe. Nyangwe pane vanomuziya anenge achingobondomoka. Rumbi dzai anonyepa zvekuti mbavha yakawanda inosheka. Rumbi. Hanzi motikari yandakabva nayo kuSouth Africa mukasvika pamba pedu ndopamunosarenda. Iwe akabva nemota here musikana waya? Iri titoshamisa mota ipi kwayaro. Handi Rumbi akaenda 6 months dzambokwana here. Rumbi akabva kuno kumanje kawo. Saka anga ashanda mota nekuvakira imba. Engatowakisa mai wake imba. Atotenga mota GD6. Apa manje beti yacho manje. Ane nhumbu kawe. Seriously? Yatokure kunobarwa. Iwe. Nhumbu yakubarwa kuratidza kuti nhumbu ndeye kuZimbabwe kunoka. Hatichazivi kuti ndeye kupi. Apa manje chandakutyira manje ka. Munoziya Rumbi manyembera anoita ka. Pandakutya manje maitika. Ndakutya kuti anogona kuuya panapa achitondinyeperera inini kuti nhumbu ndiye baba waDhi. Auya. Baba D. Aiwa manyepo ake nenhumbu yake zvinozopindirana pa kuona kwako. Nemanyepera anoita azvishamisika mangwana kuseni. Unogona kutoya kuti gogo gwai maiti ndine nhumbu yaBadhi pana. Baba D. Ndo panondigutawo manje pa. Hai papa anondoona. Atamboite mafanizi yae muraini muno kuninyepera ini kuti nhumbu yadi yangu ya. Mwana anonyepa zvinosemesa. Badhi unenge une kamwe kadhati. Kadhati kefuti. Aiwa naiwe Rumbi aita nhumbu yake aenda kuJosa. Urutoti yakutoda kutozvarwa. From nowhere ungotanga kunyepera kuti ndine nhumbu yako. Kuita bwarara here rinongosvika pane murume wausingazivi. Moreover murume munhu kwakuti anzwani ndine nhumbu yako. Nyange kunyepa kwacho naimi aita munyepero wemandiriri rudzi. Aiwa saka zvari kunyepa kuti hanzi ndakawakisira mai wangu iba pakawakwa iba. Pamwe kutonyepa kwamuri kutaura iko. Kana muchida unatsonditaurira zvakanaka kuti makamitisa Rumbi nditaurire. Ini ndo zvandisingazodi manje izvozvo mai. Ino ndezvi. Kana musingadi kuti ndikutaurire nyaya kamunotaura. Ini nditaura maziso ako achimhanya kudai bvira pauya kugara maziso ako ari kuita kupipa kasingaperi baba D. Aiwa saka ndosiya here. Ini ndikutoitira in case akauya achinyepa kuti ndine nhumbu yaBaba D. Wakumuziya kuti munhu agara achinyepa. Hauzvibhilivi kuti nhumbu yangu. Ndo zvandiri kutoitira kwauri nditokuudza kuti Rumbi anonyepa. Anogona kutouya mangwana achiti ne nhumbu yaBaba D. Wozibana mwakomana wangu akitotaura iko zvikanzi anogona kutonyepera murume kuti nhumbu yake izvo. Ikunyepera iwewe. Nemazariro akaita varume vese kubva kunumber 1 kusvika kuno kunumber 30 kuno ongomhanya pana baba D mukunyepa imomo. Iwe maidhinda akutongokuudza hangu aiwa baba D aiwa Rumbi anenge achinyepa ini nhumba isi yangu. Ukaona asvika panapa kana rini mangwana kana mheno mazuva anouya iwe taura kuti baba D isi nhumbu yawo. Wagara unonyepa iwe Rumbi. Handina nguva yekupindira nhumbu dzenyu wazvinzwa baba D usadondiedza. Kana wanga wauya kugara ipapo kuti unatsonditaurira zveshuwa kuti wakamitisa Rumbi wauda kutanga uda undinzwa ini. Ndozvaunoda kuita ka? Ndakambodana naRumbi. Zviri kutondinetsa ka. Rumbi anonyepa kubva kunumber 1 kusvika number 30 kwaungobata baba D vega. Ndimi murume anotarisika here muraini muno. Yacho kama idhi inenge yatombopomerwa murume azopedzisira kwandiri. Ko ava varume vamataura kuti obvious achapomera baba D mazvinzwa kupi izvozvo? Kwini ndoseka nevanhu kaini pamwe pamune nguri kumatero ka. Rumbi wenyu asati airegai tichitopanana mutemo kuitira mangwana. Rumbi wenyu asati auya mogara makarongedza twenyu. Ndinongedza twangu ndichada. Ameno kwamuchenda naRumbi wenyu nenhumbu yake. Handidi mashura pagedhi pangu. Handidi mashura mangwana ndikutogara ndakapfeka jombo rangu nepfuti dzangu ndendiri pagedhi iwe naye handisi kuda kunzwa nyaya. Iwe todefenda inini kamurume wako anditi. Iye akauya kutaura kuti iwe Rumbi tokuziya unonyepa iwe isi nhumbu yaBaba D. Wanzwa zvandataura?
Andina nguva iye kuda kudefenda iwewe nekuti ndokuziva. Unondiziva kuita sei? Unoziva kuti ndisaka nekuti nhumbu yangu ere ndakaiti ina rubi yacho. Indoziva nhumbu dzenyere. Pamaipanana nhumbu ndingazoziva kuti nhumbu ndeyani ndeyani. Mukanwa ndo yatinozotadza kuwirirana. Ndashaya mukana inini. Saka mawire ine zvinyaya zvenyu. Aiwa ngatimirire mangwana. Kana kuti pachauya rumbi wacho. Asi mazvinzwa zvandinoda kuita. Nditori mudefense mode izvozvi. Thank you very much nekundisa mudefense mode. Ngangoti tyo apa ndiri kumutyora iwe ndotanga ndatyora iwe ndotyora iye ndotyora kamwana kenyu kari mudumbu. Kamwana kangu nani? Narumbi. Inini saka inini maitini iyo hautaurwe nyaya. Ndikuti rumbi munhu anonyepa. Ndakauya maiti mutaurire kuti nhumbu yaise yapa. Musandigugudze apa. Fambai munopedzerana rumbi. Kana muchitomufonera mogara mamufonera izvozvi kuti andidi muyedzo. Andidi muyedzo ngagare matonotsvagana zvekuita ikoko. Andidi muyedzo pano. Newe wacho. Newe watotsvaga kumwe kwekuenda because handisi sitori muright mode izvozvi. Iwe hautaurwe nyaya bayo. Tokuudza hautaurwe nyaya. Ndikutokutaurira futi wakutotanga kutondibhipira. Situation man. Ufunga takapusa ere? Mamushaya mataurire enyaya yenyu handiti. Murume mukuru unoya kutoda kunditaurira kuti wamitisa sure. What's so special about that?